muzita raJesu. What manner of man is you? Vadzidzi vakabvunza gore riya, baba dutu nemvura namafungu zvasimuka mugungwa. Wakati murume kaindinyi, murume akadi uyu anoteererwa nemhepo, mvura namafungufungu. Tadzoka paShiloh Worship Arena. Tadzoka paJesus Christ Worship Arena. Tadzoka panonamatwa imimi takaungana Mwari. Tichitenda kuti tinokunamatai sedunga munhu kumana kwedu. Uye titori kereke kadiki mumwe namumwe. Asi Mwari matipa mukana tinotenda. Baba Jehovah, titarisiri pasi Mwari the opportunity to congregate. Nekuti munoti kuna vaHebheru tisarega tsika yekusangana. Tokutendai Mwari nevadzimai navarume navakomana nevasikana vamaunganidza pa first service of the day. Tichitenda kuti muri Mwari with a small beginning, and Baba, our end will be great. Hatidzitye hondo dzose nokuti dzakakundwa nemi Mwari. We shall not continue to focus on the devil, nekuti he is not our central thing of worship. Our central thing of worship is Jesus. We shall continue to look unto you. Ticharamba takatarisira imi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Tokutendai Mwari magadzira nyasha kuti tisangane. Mweya Mutsvene rudundurai shoko renyu Baba. Ndisaonekwe sedunga munhu, onekwai Ishe Jesu Kristo. Baba, vanhu vasarumbidze miromo yangu, vanhu varumbidze imi Baba. Ndohwanda kuseri kwemuchinjikwa, imi moonekwa. Takutendai nekushumira, takutendai nekudzidzisa. Mweya Mutsvene tinotenda muri pakati pedu, muri kutorapa vari kurwara, muri kudzikinura vane mashanu, muri kutsimbirira pasi nekudzinga mweya wamadzikirira Jesu. Muri kupromota unity and fellowship mumarriages. Muri kutisimbisa muzita raIshe Jesu Kristo. Tokutendai Mwari, ivai pakati pedu. Take over, Spirit of the living Lord. In I stand aside and you are seen, to the glory of your name. I am less important and you become very, very important. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Tembere maoko muzita raJesu. Tembere maoko muzita raJesu. Hallelujah. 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 We want to greet our online viewers, our online listeners. We greet you. We welcome you at City of Champions Assembly Mutare under Evangelical Assemblies of Christ International. I want to honor my own General Overseer, Apostle Peter Makombe. Ndira kuti vana baba na vana mai vakomana nevasikana makadiko muzita raJesu. Makadiko muzita raJesu. Asi amukufara kuona mufundisi. Mufundisi ati kureka pane last time. Wonderful. And we thank you for all your messages. We thank you for all you did. Ndira kutenda team yemadikon nemadiconesses vakanga vari kubata basa nemutono shamisa pamwe chete neHealth Commission. Ndira kutenda nemuyouth akauya. Ndira kutenda nemose makauya. Kana paine muyouth ari pano pakati pedu angasi kubasa zvibvunze kuti wanga uri pine zuro. Hallelujah. Shoko redu mangwanani ano tinenge tiri kudzidza. I believe first service inongoitirwa kajealous nenhau yenguva, but ndinotenda in the next 20 minutes or 25 minutes Mwari vanofanira kutiitira zvakanaka. Hallelujah. I was thinking ndechinamata tichifunga nezvekuda kwegore rino. Mwari wamasimba ose, Mwari wakatendeka, Mwari wakanaka, Mwari wenyasha. Last year akandipa musoro wenhau iyoyi yandida kuti tidzidzise, Mweya Mutsvene adzidzise mangwanani ano. Ndichivimba nekuziva kuti it's a very crucial topic, it's a very crucial subject we must know at the time yatiri inoi. Hallelujah. Tiende kushoko raMwari. Ndichaverenga zvikamu zvinokwana 5 asi ma 1 verse. Ndaikurudzira ndakangana kukudzai pa online. I want us to carry our notebooks. Ndaida kuti Mwari vachitibatsira dai zvaibvira umwe namumwe akatsvaga $US. I think tikapinda mastoro totenga counter book, whether 96 page or 192 pages or 300 something pages. Wori cover zvakanaka. Wonyasa kunyora zita rako, tendai Allen Mukuhwa,
Seat of Champions Assembly cell group number whatever. Anditika wonyora 2020 nedate rawatenga racho 30 August 2020. I want us to write notes. Nemhaka yei, notes are so important kuti patinopinda munguva dzakafanana neCovid, we can still refer to our notes. Ukapiwa time yekuparidza, pamwe pacho nongodzi nhasi tiparidzirewo mukoma tako. Hauna kana problem. Chako kungotora manotsi ako. Wona mati. Mwari anokuzarurawo zvimwe zvakatowanda zvinobva ipapo. Wotanga kuverenga. So ndinotenda tichazviita tose. Hallelujah. Ngatimboti tinozviita. Ngatimboti tinozviita. First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles chapter 2 verse 32. And of the children of Issachar, which were men, itakuti men, that had understanding of the times, to know what Israel ought to do, the heads of them were 200, and all their brethren were at their commandment. Hallelujah. And it's pana nerishona. Pana nerishona. Ndiko ndirenyi runorengeka. Ishona imwe yaka yana bugabwa. Ibwabwa. Jesu bugabwa ino. Yeah. Thank you. Right. Imabwa ino danya sataka nyasa ku tambotanga. Kwa njali fufuti yana bugwa iri. I see you at this. Wonderful. Second Chronicles, First Chronicles chapter 12, verse 32. Bakuti tibate nawi. Mwari vatitire zvakanaka. Right. Verse 32. Kuvana vaIsakari, varume vaiziva nguva zvakanaka, uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Vakuru vavo vaiva 200, hama dzavo dzose dzairayirwa nawo. So I want you to get the point yekuti these were men. Itakuti men. Itakuti men. They were men who understood the times. Yes. Now, tubate zvinhu zviri critical izvo zvinaitira manotsi mazvinozvo zvinoita unyora izvo kuti these were men. And pari kunzi men hapasi kureva varume as male. Pari kureva female and male. Kunyange nema youth ati kurirei, they are also considered as men. Pari kunzi avanhu ava vanga vaine kunzwisisa. Vainzwisisa nguva uye nezvekuita munguva yacho. And that's what I want to teach. Vainzwisisa nguva nezvekuita munguva yacho. I want to tell you, nguva yatiri kurarama izvozvi, the devil and his demons vari kuita like negate kana kupa negative attitude yaMwari. Zviri kuitonga as if Mwari does not care about us. Zviri kuitonga as if Mwari is not anymore. Zviri kuitonga as if Mwari is powerless. Zviri kuitonga as if Mwari is hopeless. But I want to tell you, nguva ino iri kuda varume, vakadzi, vakomana, vasikana, vana, vatungamiri, vafundisi, vanonzwisisa nguva iyoyi nezvekuita zvacho. Proverbs 3:13. Proverbs 3:13. Kana tasvika ngatiti amen. Tasvika ngatiti amen. Proverbs 3:13. Happy is the man that findeth wisdom, and the man that getteth understanding. Anofara hake munhu anowana uchenjeri ungwaru, uye anofara hake munhu anowana kunzwisisa. Are you seeing this thing? Are you seeing this thing? Munguva itiri inoi, munhu only achava happiness is a person ari kunzwisisa nguva itiri. Otherwise, vese vari kunzwisisa nguva itiri, I want to tell you, vari pa Catechus, vari pa tight. So sekereke
toda kuti tifare, but kuti tifare there is a condition that we need kuwana ungwaru, we need kuwana kunzwisisa. Proverbs 4 verse 7. Proverbs 4 verse 7. Wisdom is the principal thing. Itaoti ungwaru, itaoti uchenjeri, ndiwo makonya, ita makonya, ita makonya. Wisdom is the most important thing. Am I teaching? Uchenjeri ungwaru ndiwo huri important. Ndira kukudzai kuti nguva yatiri noi, the devil vhangeri raari kuparidza ndere kuti izvo une mare zurufaya ko mushonga waona price yaro ko wanzwa ere zvataurwa kumusha mwari wako ari kupi zviri kuitonga iyeka nemacircumstances akatitenderedza, they have become the important thing. Unoziva kuti mwatorovha nhasi chamurovhesa haisi nhau yekuti zvaari kuziva kuti kereke iri kuva, but chamurovhesa i-understanding yaakapiwa newisdom yaakapiwa isiri yeshoko yadhadevil yekuti oda kuendephi nezvo zvakaita. Amen. Uruziva here kuti nhasi ndi 30. Yes. Mangwana ndi 31. Yes. Uruziva here kuti landlord ari kuda mari yake yama-US. Yes. Uruziva here kuti mari yako haisukwana iwo. Amen. Uruziva here kuti kubasa kuri kuri trade one. Izvo bhizi titori pakati next maybe ndiwe. Uruziva here kuti zvichavhurwa rini zvikoro zvacho. And uruziva here kuti pay yako haisi kukwana. There is something which he wants us to make unhappy. Yes. But happy is the man who gets understanding. Amen. Of the times. Munhu ari kunzwisisa kuti nguva yatiri inoi yakamira kanjani, yakamira sei. Thank you, Jesus. Hama dzangu ndakutorera chokwadi. For the past 4 weeks tisi kusangana. Pane vhangeri raifamba. And vhangeri irori tanga tiri kutonzwisisa situation iri kuitika than Mwari wacho. Munhu waikwanisa kutsanangura hunegativity nehuipi hwesituation than hukuru nehunyanzvi hukuru hwenyu Mwari unosha. Izwai masongs iwawo haachaimbikiba kana tisina understanding newisdom hataaimbi. Because the devil don't know where is the God? Where is the God? But kuruda vanhu vari kunzwisisa nguva. Vakomana vaIsakari mukaverenga nyaya yacho kumashure vakanga vari vakomana vainzwisisa kuti utongi hwaSauro hwakanga hwaakupera, utongi hweCOVID hwaakupera. Zvaakuda vanhu vanounderstanda kuti after COVID there is health. Vainzwisisa kuti kutonga kwaSauro kwapera. Sauro akatorerwa umambo nekuti akaita zvisikadiwi naMwari. Saka ari kucave of Adullam, akanga ari mubako rainzi Adullam. Vakaendako vakomana vaIsakari nevakawanda vakati, mambo Dhavhidha, kunyange muchiri mufudzi tamhato mambo, we are going to vow kuti tichakuitai mambo. Vangani vedu vari kuenda muprayer closet votaura kuti mimi Mwari tinodeclare kuti mavanga edu takaporeswa. Nimudeclare kuti kuri kwauri COVID kuita kwako kwatopera. COVID your time is limited. COVID your time is expiring. COVID your time is extinguished. COVID your time is up. Hallelujah. Yes. Vanonzwisisa nguva kwete mareti hatiri kunyeperana hapana usingazivi heta. Yes. And zviri kutipa unhappiness tiri kunzwisisa reti than Mwari. Yes. Yes. Anotaura Haggai chapter 2 verse 8 akati silver and gold is mine. Vari kudetermina rate masteward macustodians vari kugweja vari kuita sei kumakorokoza vakatopiwa custodianship yegoridhe naMwari. Muridzi wegold is God. Yes. Hallelujah. I want to tell you tinofa nemaBP nemastress. Amen. Proverbs 4 verse 7. Wisdom is the important thing.
is the supreme. Munoziva where the supreme. Supreme. Munoziva. Imotana kuda zvamunoziva mese. Ukaenda kudarire dzimhosva. Kune inonzi Majestic Court. Nyaya yako ikanetsa. Inokwanisa kuti hatichaigoni. Hatina inonzi jurisdiction. Hatina maererano nesimba rekuitonga. Ndizvo. Yonzi yakuenda kuHigh Court. High Court inokwanisa kudaiwa. Isusu hatina maererano ekuitonga tisina masimba. Inoenda kunonzi Supreme Court. I want to tell you one thing. Munoziva kuti vanhu vari munyika unomona akaisa maoko mumusoro. Ari kuti yangu iri kuSupreme Court. Nditoka musikagari muzimunyika kanyini. Unoziva munhu achiri anotodada. Unyepa here baba. Anotodada because Majestic Court kulowa. Ozori kuti haya kudakenisa kuSupreme Court. Ndibomira mukadhiti kacho katoenda kuSupreme Court. My advocate. Akusina baloya. Anoga kuti my advocate. Chizwa manje. Zviri kuti uchenjeri iSupreme Court yedenga. Kuna advocate Jesu Kristu. Hallelujah. Ndinangu wani ari kubata nyendi kutora ndoda hangu wani andisina akaona ndoda wani pa 50 bweni ndoda wani. Wisdom is the Supreme Court yevana vamuyani. Yekuti kana vakaitirwa nyaya dzavo naSatani vana ndinokumagarira kuna mukoma Jesu bona ndino ndino vakadzera kuna mukoma Jesu bona wokoyo ndino vadzimai muno maima wokoyo Satani ndani woko bona wokoyo COVID ndino kuna mukoma Jesu ndino enda ndino vakati ndino varumweka yatini wokoyo kaniwe ndati wokoyo iwe bona ndino kumanga bona kuna mukoma bona ndino kumanga bona kuna small house wokoyo ilana mvura muri koko pisana ine mvura pisana ine mafuta bona ndino kumanga bona kuna bona ndino kumanga bona kuna chikomana chinonyepa hoko nemabhuku anodona hokoyo ndati hokoyo aiwa bona ndino kumanga bona kuna ndino aiwa kuna mukoma Jesu. Saka kana iri important wisdom. We need therefore to get wisdom. Let's get wisdom. Shoko rinondityisa manje rinotaura mu Bible version inonzi NIV. Rinobva rati with all that it cost nekudhura kwayo, which means wisdom hatisi chinhu checheap. Am I teaching church? Ndosaka vachona zvandataura izvi kuti ngatitenge makonda book. Unokwanisa kusvika next week munhu asina kutenga. Not nekuti haridhuriba, but the devil knows. Munoziva ndimbokushumirai. Munoziva tese isusu kubva kuneni kusvika kuneni. Tinotenda kuti zvo zviri kuchechi mahara. So zviri kuchechi asi zvimahara. Ukaona notebook remunhu remanotsi ekuchechi kana remwana ari grade 1 harisviki. Because anongozvitora kungoti ngezvimahara. Akazi atenge 1 counter book atenge. Asi mu form 1 akazi 22 anozimangane form 1 mabhuku. 15 16 counter books. Unoona munhu achimhanya achikwereta kotenga 16 counter books dzemwana ari kuenda kuformal school, but 1 counter book rekwaJesu haatendi. Musatisaite problem nazo. Problem, the devil knows kuti when you get knowledge you are dangerous. Yes. The most dangerous Christian handi anotara nendimi dzakawanda kunyange zvakanaka. The most dangerous Christian haasi unoita chiprofita kunyange chakanaka. The most dangerous Christian haasi anomutsa wakafa kunyange zvakanaka. Zvese mabenefits edu aya, but the most dangerous Christian is one who hears the word. Yes. Nei nechidaro mukaona Luke chapter 4
Satan anoenda koedza Jesu neshoko. Chinowinisa Jesu, Jesu hatauri nendimi. Chinowinisa Jesu, Jesu hati you devil come out. Chinowinisa Jesu haiti zvimwe zvinhu. Anotobatwa ngokukamba. Anotobatwa anotobatwa ruoko naSatan. Kuzi come up here, Jesu. Come up here. Devil kubata Jesu mawone. Come up here. Ashinga panoti iwe ukadoneswa. Zvinozingirozi dzinokubata. Chinowinisa Jesu. Hakuti kuti ndirege. Haresist. Anotaura zvakanyorwa zvichinzi. Saka when you find always kuti Satan achida kuti kunda, he fights our knowledge acquisition. Amen. Yeah. Ukati pana vakatenge Bible school unoona vanhu vatatu. 2 ane nhumbu achadropa pakati. Ne1 achatransfera nebasa. Yabva. Chikoro chatovhura. Vese vane simba racho. Hawaoni vachiisa simba ipo. Unozwa kuti my way. Kwakazi kune madhiri kwakati. My way. Kwakazi kune madhiri kwakati. My way. Kwakazi kune madhiri kwakati. Hazvina kushata kutsvaga mari. But at the end of the day, do you understand this big God? Yeah. Oh, very powerful. As though it cost all you have. Yes. Church ndinokubvunza. Tine here patinoti zvandakapfeka izvi. Kwakutora sutu ine hembe. Kwakuenda nayo mutauni. Kwakudai. Kwakuti bero. Kwakuzi mari kwakuzi 15. Kwakuzikisiwa $12. Kwakutora $12. Kwakutsvaga Bible necounter book nepeni. As though it cost all you have. That's nicharowa nechechi pana. Though it cost all you have. Zvese zvawinazvo kana ari mawivi masecond hand kwakwaisa makotopeya wapedza wa blower wapedza waisa hufu orara ari muhufu wapedza waisa mumazai asina kubikwa wapedza wageza nesafe wapedza wa blower wenda nawo woti second hand wigs wapedza wotora mari yacho what I'm going to buy a Bible. Amen. Shoko ramwari anakuti though it cost what you don't have, then though it cost all you have. Saka my resources ekutenga maBhayibheri tinawo. Example ndenda kupa iti. Bata kupa example. Makambozwa kuna achiti ndakachinja phone. Makambomudzwa mumwe munhu anogara pa8 so. Anoboni ndinochinja phone. Makambomudzwa nezvange. Yes. Akati ndakaita swap and talk. Mama makambomudzwa munhu akadaro. Iye munhu anogara pa8. MuZimbabwe munozimamika nyika kudhuze nemutare pari pakati petown hamene kunozwi kushailo ndokwaanogara munheni anotoita swap and top achitenga ibetter version but Bible haiti swap and top for ibetter version rinenge rasakara Genesis hakusina Revelation hakusina Proverbs izvi kuti avhure unonga akapetana nzeve so haatomboni kuti ari papi. Yeah. Version reBhayibheri achinji. Chinga version yephone. Tam tablet. Tam iPad. Kune Apple. Takabva 8 gig tam 32. Apana toranga zvakachipa. Tam 32. 32 ndo dzamazana. Izvi zvamiyeni phone yake sense ndikapinda 64 gig. 1 gig yeBhayibheri musuwa hamuna. Uri 64 gig. The devil is not intimidated. Anozviziva kuti havasati vakugeta the most important. Munoziva kuti Proverbs mune mastudents eBhayibheri muno. Munoziva kuti Proverbs wakanyorwa naSolomon. Solomon anodzi ndiye anga ine uchenjeri. Mwari anototi paanozina mari urudei hamboni ndoda chakacho zvakawanda anoda uchenjeri. 1 Kings chapter 3 ndoda uchenjeri. Anozi is the most intelligent kupinda ma-occultic gurus aibva kuEast. The magi muneziva magi yaye inonzi varume vatatu varotevha zvechinyepa zvehasi varume vatatu vanonzi varume vakangobva kuEast. Inyaya knowledge yeseve wakangobva kuEast wakauya vanonzi vanga ine wisdom but Solomon waizi wanga ari above. Wana Queen Sheba wakabva Ethiopia wakaenda komuona hanzi Solomon was above. Yeah. Ndiye anochinyora mani. Kuti varume kunyange ndakapfuma mukada kuona diet yairohwa makati mabwerenga 100 sheep 1000 cows 1 meal
I see. Moral shows we are not Bible students. 1 mil. But they are not mune zvese zvaungawana kunyange ukaita 1,000 keto kudzidya pabreakfast. Get wisdom. Yes. I want to teach you. Don't unoona with difference with man. We can get everything. As not shadow. But are we getting wisdom? Yes. Are you getting wisdom? Move on, are you getting wisdom? I said to introduce our topic. But now we today to only ukoshi why. Proverbs 23:23. 23:23. Hallelujah. Hanzi na Solomon. Iye. Solomon. Zikanzi by the truth. Church is quiet now. Hello, church tipo wefa. Hello. Tingana kwa kupisa. By the truth. Wenga jealous itapo. Mwanangu. By the truth. Monoziya nawe inyasha za Jesu iyi yeruponisi. Ndio yakaita kuti nevanhu nemabhaibheri vanotoda nyasha. Kutomirira dhona kudai kwauya dhona ati pamabhaibheri. Hino madhona akangwara acho anobva aunza andichataura nezita. Tumabhaibheri tudoko tuya tisinokwana. Hatinotombokwana tuya tonge tine nyobvo gospel, nyobvo matsamba, nyobvo mabisarema, nyobvo province. Ndo twanofamba chipanhara. Why would Satan he is not intimidated by those movements. He knows good. Hauna complete cancel. Hauna uziwi wakazara. Ungafara undopuwa mai mkuu wa msoro basi. Kwakareji ndotozi marora ndo vanda kuwa msoro. Vena ndinoenda nemsoro. Kuna munhu wakazara. Tuma Bible twatina maoko basi. Ndakarora mukadzi kuenda patable kwakuna zimpende reruoko. Complete, it's a complete Bible. Complete Bible. It has got to be bought. Yes. Church, are you listening? Yes. Church, are you listening? Yes. What's not the time like that? Amen. Amen. Buy the truth. It's not cheap. But you could read the system. I'm not going to ukaenda Mangwana bookshop. The Bible is one of the most expensive books. The least you can get is $20. Nemakaye. Ari kuritengesa not shopkeeper ba. Antu shora shopkeeper. But the system inoritengesa inozviziva kuti kana tidzvanye system imusoro ya Jesu tinoidzvanya pakudhurisa zvayo. Amen. Yes. Yes. Komana ire. Ukaona ku church kuno. Hakuna chiro chinotengeswa ku church chichenda kunyika. Yes. But if you want fuel, you go to the world. If you want the Bible, you go to the world. If you want anything, you go to the world. What does the church do? Church haina chainoita. Inongomira machair inotenga kunyika, mapulpit inotenga kunyika, camera system inotenga kunyika, madeko inotenga kunyika, mashedha inotenga kunyika, mask zese. And the devil knows. Could to defeat this system ya Jesu ndinodhurisa manual yavanoshandisa. Amen. Ndodini kwakumana ukapiwa new computer isina manual kana new phone isina manual you can't use it. Wow. Saka the devil knows kuti ava pavachauya kotora wisdom I make sure it's costly inodhura. Yeah. Owanza donation. Mama mabebe raerengi. Kamvunza munhu wacho kwakarona donation. But dai akatenga ega akanyasa kuerenga kuti hazvisi kuoneka. Unoona 2 liters ndiri nachizviri. Rakadai. Tinodonta stenge. Nekuti kana wakuda ku you are defeated. Ungarenga 2 hours Bible rakadaro.
and ndikutaurire pascience pabiology inoti ukastretcha madziso ako unorara. Amadriver munoziva driver ukadriver nemota isina malaisi hadzinokurumidza kuneta nemhaka yei light helps makuteperi kasumbembe abrigodaramandos. Light helps your seeing. So Bible reloads Psalm 119 verse 105. The word of God is the lamp unto our feet. So paunoritadza kuverenga because hausinasa kuona the light, you end up drowsy, you see. Bible risikaerengeki rakafanana nekumwa anozi madiazepam. Chaunopedzisira kurara. Mufundisi irangari Bible handipagoni kuere kundorerenga kudai ndokubvunzwa kuti rine maletters akakura sei. Nditweitwe donation. Kameketa ndotora kaya kari smaller than this. Are we learning something? Yes. So the truth is bought. Amadiwa, mukada kuona, give me 5 minutes on the bed. Mukada kuona pandiri bana. I buy everything for myself because I love myself. Very sure because I love my wife. I buy almost everything. And handitengi chinhu chandisingadiba. Nolotorota boots za fura idzi wauya ambona to boots asi dzakashata. Nozodiri mucovid uda mari but boots dzakadini dzakashata. Ndinoti chandinoda kunyange chikadhura. Papa ndozvatotora mekwadhana boisa half. Akazvati tingesa half kachachi kudini kudhura. Bible ndozvatofanira kuita. Haufaniri kutombochipirwa naro because ukachipirwa naro nevalue yako yakachipa. Nasi tinorohwa mune chechi pano. Ameni. Manozi kafoni kanozi gambudzi. Unokwaso ngokabuda chimwe ukasiyamba. Akana problem. Boza akadhuri. Kana kwenda umusha. Teta akadora phone. Awende chitabu. Unobvisa line wapachi. Unapachi. So Bible rakaita kambudzi atina value nayo. Ndosochona munhu achitoya story na. Unokwaso ukasiya because kambudzi ke Bible. Nakuti umwe munhu nhasi aende kotengesa kana bhutsu dzakapfeka. Kutora the sake of the word of God. Because hama dzangu ndikasakufudzirai kudaroka, I want to tell you, mpango yekutongwa muchada musoro wangu. Kuti mudhara wakapedzera nguwa Shora ma happy birthday asina musoro, usikatauri izvo. Uya akaimba kati. Hauna kunditaurira. Nezva Jesu. Takaenda Dubai. Tikaenda Mungoro. Tikaenda Kariba mumacruise. But hauna kunditaurira nezva Jesu. Takaenda kuHosana. But hauna kunditaurira nezva Jesu. Takaenda online 21 days. But hauna kunditaurira nezva Jesu. Wakandikuwadza shamwari. Wakandinyebera. Church, I don't want to lie to you. Get the truth. Tarabani to get the truth. Get the truth. Mutara to get the truth. Get the truth. Mutara to get the truth. Get the truth. 10 the last reading here. Ephesians chapter 5. Verse 15 to 17. Ephesians 5. Verse 15 to 17. See then. Tatara message. See then that you want. That we walk circumspectly. Circumspectly means careful. Means wisely. Kufamba nehungwaru huchenjeri. Not as fools. But as wise. Sewa kangwaru. Redeeming the time. Because the days are evil. Wherefore, be you not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Hanzi ngatifambe seva kangwara. Vaita sei vatenga chokwadi.
vaita sei vaita get thy understanding, vaita sei vari kuita get wisdom. Nemhaka yei nguva yatiri yakaipa, covid time yakaipa, iri kuda men of understanding, women of understanding, youths of understanding, persons of understanding. Amen. Ndo pari kuti ndida pamusoro wenyaya wandakati ndinzi walking in godly knowledge, understanding and wisdom. That will be our series starting today. Kufamba muruzivo nomukunzwisisa nemuhungwaru oro uchenjeri hwaMwari. Nemhaka yei ndati godly knowledge, godly understanding, godly wisdom. Nekuti munyika matinogara munewo understanding of the world. Shout, I hear you. Amen. Shout, I hear you. Iriko munyiko. Ukazwa munhu ari munyika achiti ndakangwara, ukakaunda most of his deals, 80% kana 90% ane mupurisa pasai. Vanhu vanozvizwa paizvo ndo zvinoponesa mazvo ndogara. 90% yemunhu anoti ndinojingirisa, ndinohasla, ndinomira. 90% of his deals mupurisa ananga rusekwa. Handizvo ndiri kutaura pandiri kune zvazvo. Godly wisdom, godly knowledge, godly understanding. Nemhaka yei chapesa ndichiverenga these two notes. Not very well. The current prevailing environment, zviri kuitika zvakatikomberedza, will dare at any cost to like negate, zviri kuedza nepazvinogona kushongorora nekushayisa simba nekuita opposite the statements, judgments and even teachings about God's word. Zviri kuitika zviri kuedza kushongorora nekurambidza usimba hweshoko raMwari. Kunyepa ndati inini izvo mushoko raMwari tinoona maprinciples ndio atinodzidzai, knowledge, understanding and wisdom. Tinoona mapromise, I shall be with you, one of them. Tinoona maprophecies, no weapon fashioned against you, even COVID, shall not prosper. But I want to tell you, my statement mamwe atiri kunzwaka ari kushongorora nekushayisa simba shoko raMwari. So zvinorewe, we need wisdom, knowledge and understanding to bail us out. Makazwa munhu achizi ndiri kubhadharira bhero, makamboizwa. Wanga asungwa, but pane mari inobhadharwa kumubuditsa. So chinotibuditsa mu this understanding yaSatan is only understanding of God. Yeah. It I hear you. Amen. Then lastly, that Itari said the spiritual witness. Yaiswa mu church izvo izvo. People are willing, one data. Ukataura nezvekuti mangwana kune church nozama kuti haiwa hazvina order. Watopedza. Waneteswa. Chamunetesa chi? The news, yes. Financial meltdown. Mari akusina. Mari yasitenderera. Chechitatu, retrenchments andataura. Unexplained disease. But I want you and me to go today and resist the devil using knowledge, using understanding, using wisdom. Takaitwa na Jesu na Luke chapter 4. Jesu hana kuboreka kuitwa akaitwa, but he resisted the devil using knowledge, understanding and wisdom. Let us go out there with knowledge, understanding and wisdom. Did he conquer the devil? Kunyanga ari paside pako, he can be conquered by knowledge, understanding and wisdom. I love you by the love of God. May we walk in godly knowledge, godly understanding and godly wisdom. But our first port of call, is to buy a good Bible. Can we narrow, praise the Lord? Buy a good Bible. Number 2, buy a calendar book. Cover it. Buy your cover, buy your plastic and zakasara. Nyora nemaka kanosina, come to my office, I will write for you. We write. We need to equip ourselves. Hosea chapter 4 verse 6. My people, Jesus anakuti mahidi.
akati my people, vanhu vangu vanoparara nekushaya zivo. It is high time the Church of God stands and proclaims the word. Can you pray for us? Tinamati baba vedu vekutenga nemuzita raJesu, tinokutendai baba mangwanani ano, tinokutendai nekuti makatendeka. We thank you, O God, for gathering us together here. Mazvita nenyasha dzakaringana, tinokutendai matigonesa kusvika, tinokutendai neprotection yedenga. We know you are surrounding us with your host of angels. Kuna chakaipa chinotirigira Mwari, mazvita baba nedzidziso yanga iri pamberi pedu. Thank you for opening our eyes. Thank you for opening our minds. Thank you for sharpening us, O God. Baba, zvese izvi, so that we'll be equipped to fight against the evil one, so that we'll be able to redeem the times as they are evil. Mazvita Mwari, tibatsirei kuziva shoko renyu, tibatsirei kunzwisisa. Pamusoro pazvose, tipewo wisdom Mwari. Wisdom mabasa edu, wisdom mumhuri dzedu, wisdom baba patinosangana navazhinji. Tikwanise kunyange kukwezvera vazhinji kwamuri because of your wisdom, because of your understanding, because of your knowledge. Thank you, my Father, for teaching us today. Nairo rishoko Mwari ngarichengetedzwe mwoyo yedu, tigorega kukutadzirai Dhavhidha unodaro. Tibatsirei Mwari wamasimba ose, tibatsirei patiri kuparadzana tichienda kudzimba dzedu, tichengetedzei munyasha zhinji. Baba, rambai makatifungatira, ruzhowa rwenyu Mwari rusadzowo patiri, zvikatisangane zvakare munyasha zhinji dzinouya. Tinokuongai nekuti makatendeka. Mazvita neservice 1, mazvita neservice 2 ichauya, even neservice 3. We thank you, God. We give you glory. We exalt your name nekuti makatendeka. Muzita raJesu Kristu weNazareth. Amen. Izvozvo nyasha dzaishe wedu Jesu Kristu nerudo rwaMwari nekuwadzana kwamweya unoera ngazvive pamusoro pedu kutanga izvozvi nokushinga peri. Amen. Hallelujah. Tirambe tichiremindana